don't forget to promote like obviously the dresses. There's right Yes, guys, but don't forget to GatewayStream. One thing, some groceries, one little footage, Shema hotels. So, I promotion right now for Victoria Falls. Base. Saka iwo kana uchida kuona promotion yako unoshandisa promotion code yangu inenge kanzi shema. Even pama groceries zvakare unoshandisa promotion kanzi shema, but muchienda pa website yao ye Gateway. Oh, you see the A, please come. The tapedza event yedu yatataringa ndasindafara zvingamboiti because at least ndaita mingu namwe masingazive plus ndakapedzera kumboya panapa muchiuziva here guys mashema yenzi kuti the last time ndakauya panapa makandisponza ndikauya pano nawashi ndichiita zvokubira kumbotora izvi but iko zvinondokuda kutenderwawo kuti ndingeita izvi saka ndangotenda veGatewayStream vanhu tiri kushandawo navo mazuva ano vatiinvitawo kuzora nhasi saka thank you very much this opportunity yamatipa kuti ndinge ndiri panapa. Saka next week I'm not so sure ndenge ndiri panapa here now kwete, but if you want to join them mokwasangoya modi inoita mix eminhu navo uyezve don't forget kuti vane magroceries avanawo plus maholidays avanopa kunyanya like kuVictoria Falls nemadiscounts avanopa. Kana uchida kuita zvinhu izvi unofanira kushandisawo promo code yakanzi shema for you to get a discount. Maybe let's say chichita 20 pamwe unokwanisa kuzotenga ne20 unenge wakutenga nekamutengo kakaderera, especially when you use code yakanzi shema. Thank you very much for supporting us, and I'm very grateful because nhasi ndauya panapa nekuda kwekuti musi wandakataka kuya ndasingambozviwo ndichadzoka zvakare pano ndichito kamushando kangu katei ndichitanda musora nhasi. Thank you very much and thank you. Ndaonawo sheutano chemariyeni saka izvo zvitakuenda ko unongobata seizvozvi izvi. Oh, all right. Yeah. All right. Komsikana ari kupi? Liya arimo mukati. Avo ari kutaura nevanhu. Saka ndienda kangobata chete. Muchifamba kana muchiya nini? But pari kubuda rima shero. Exactly. Okay. I hope. Yes. Whoa. Hey people. It's fine. Can I just edit it? All right. Okay. What am I saying? But I was meaning better.
All right. Singles. Yeah, tichiri ipapo guys, don't forget kuti veGatewayStreams vanotengesa groceries, vanoitawo futi zvakare zvemahotels. Saka pane promotion iriko right now kuVictoria Falls kunonzi kwaZambezi. Saka iwo kana uchida kuona promotion yako unoshandisa promotion code yangu inenge kanzi SHEMA. Even pamagroceries zvakare unoshandisa promotion yakanzi SHEMA. Toitawo mama programs akasiyana siyana munechase unoshandisa kanzi SHEMA, but muchienda pawebsite yavo yeGateway. Saka kana ndadii ndapedza zvaita unotofurisa nditaura ndasi aiwa ndimbobuda function yangu yote. Yes, tichiri ipapo guys, don't forget kuti veGatewayStreams vanotengesa groceries, vanoitawo futi zvakare zvemahotels. Saka pane promotion iriko right now kuVictoria Falls kunonzi kwaZambezi. Saka iwo kana uchida kuona promotion yako unoshandisa promotion code yangu inenge kanzi SHEMA. Even pamagroceries zvakare unoshandisa promotion. Izvi tapedza event yedu yatataringa. Ndasi ndafara zingamboiti because at least ndaita mingu namwe vasingazive, plus ndakapedzisa kuboya panapa. Muchiuziva guys mashema yenzi kuti the last time ndakauya panapa makandisponza ndikauya pano nawashi ndichiita zvokubira kumbotora izvi, but iko zvinondokuda kutenderwawo kuti ndinge chaizvo. Saka ndangotenda veGatewayStream vanhu tiri kushandawo nawo mazuva ano vatiinvitawo muzuva nhasi. Saka thank you very much this opportunity yamatipa kuti ndinge ndiri panapa. Saka next week I'm not so sure ndenge ndiri panapa here now kwete, but if you want to join them mokwasangoya modi inoita mix and mingle navo. Don't forget kuti vane magroceries avanawo plus maholidays avanopa kunyanya like kuVictoria Falls nemadiscounts avanopa. Kana uchida kuita zvinhu izvi unofanira kushandisawo promo code yakanzi SHEMA for you to get a discount. Maybe let's say chichita 20 pamwe unokwanisa kuzotenga ne20 unenge wakutenga nekamutengo kakaderera, especially when you use code yakanzi SHEMA. Thank you very much for supporting us, and I'm very grateful because nhasi ndauya panapa nekuda kwekuti musi wandakataka kuya ndasingambozviwo ndichadzoka zvakare pano ndichito kamushando kangu katei tichitanda musora nhasi. Thank you very much and thank you. Ndaonawo sheuta muchemariyeni, saka izvi zvitakuenda